Rendere makaushika baya usandara baka ututumanda rabosa. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Retete miando robokoshika mausandara baka ushima. Miandere makausaya maututumenda rabosa ya kaushima. Mautumaya kumasandere tarabosha. Maanda jima komayata masandari ya papatete mandarabosha. Mausiandere makaushika baka utumaya. Yes, let's praise the name of the living God. Let's declare his mighty wonders. He's the creator of the heavens and the earth. Ndiye mwari kwanze kwake hakuna mumwe. Ndiye mwari wezvishamiso, ndiye Jesu zvishamisa. Ndiye mambo wekudenga, ndiye mutsvene wavatsvene, ndiye mugoni wezvisingagoneke, ndiye mugari anogara nekusingaperi, ane nyasha dzinogara nekusingaperi. Of his mercies, of his power, of his kingdom, there is no extent. Hakuna anogona kusiya kunogumira umambo hwaMwari. Umambo hwake hunogara nekusingaperi. Umambo hwake hunoenda kure kure kusingasvikike nevanhu. Hakuna pfungwa inobvumidzwa kusvika kunosvika Mwari wedu. Oh, tinorumbidza Mwari akadaro. Tinopa Mwari akadaro mbiri. Tinobvuma utsvene, tinobvuma nyasha. Tinobvuma kugona kwake muzita raJesu weNazareta. Repene yosota mashando robokosi yakaututumenda. Rimaya jaja bebe nekosanda rabashika mausumaya tatabianda rabosha. Rande kausaya. As a child of God, just realize this one thing, that today is a Sunday and normally this is our main service. So as you are seated, wherever you are seated, I want you to realize that you are now in church. You know, distance is not a barrier. Let's not be defeated or start thinking that technology is the only way that that can limit this mystery called distance. I want you to have a mindset that says, even right now, as I am seated with my family, as I am seated with my children, as I am seated with my beloved ones, we are now in church. It's high time you switch off every other gadget in your house and you focus on this gadget that you are looking at, because now is time for church. We want to start declaring that the presence of God is in our midst. Patinenge tichitaura kuvapo hwaMwari, patinenge tichitaura ropa raJesu, patinenge tichitaura upano hwaMwari, patinenge tichitaura kuvapo kwaMwari wedu. Something supernatural is actually happening. Something mysterious is actually happening. Something beyond human comprehension is actually happening. Yes, you are creating an atmosphere which is filled by the presence of God. Yes, we know that our God is omnipresent, but him being omnipresent, there is also this other advantage that we have. Apart from his omnipresence, we also have this advantage that he is omnipotent. He is omnipotent. He is all powerful. So when you begin to speak, there is a manifest and presence that is invited by the way you meditate and think about his presence. So right now, as you are seated with your family, take this time seriously. Take this moment seriously. Tora nguva ino uite serious nayo. Tora nguva ino unyasizwa kuti nguva yangu yekusangana naMwari yakwana. Nguva yangu yekusangana naMwari yakwana. Ndiri panguva yekusangana naMwari. Bible rinoti lay aside every weight. Kureva kuti kana papa ine chimwe changa chichikuremera, changa chaovateka pfungwa dzako, tibva ngochikandisira kuside. Zvobva zvanzi that weight is also that sin which easily entangles us. Kureva kuti unogona kuti wakagara uchifunga kuti uri kunamata Mwari, wobva waerekana wangopiringiswa pfungwa dzako nezvitema. But I want you to lay aside that weight irikuda kubata pfungwa dzako. Yes, you know, tinoda kuti ungotanga kufokasa. Utange kunzwa kuti now I am not focusing on anything else. I am laying aside
every weight, anything that tries to steal my concentration, anything that tries to shift my focus, anything that tries to steal my attention, I am laying it aside. I am laying it aside. I am refusing that it overtakes me. I am laying it aside. I am refusing that it steals any form of concentration that I want to give unto the Lord. I am refusing any form of disturbance that tries to come to my life at a moment like this, because now is my time to spend with my God, the same God who is able to deal with any situation, any infirmity, any plague, any kind of sorrow, any kind of misery, any kind of oppression, any kind of suppression, any kind of manifestation of the kingdom of darkness. I want you to start worshiping him, because the Bible says the Lord inhabits the presence or the praises of his saints. So when the saints begin to honor him, when they begin to say holy, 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 when they begin to talk about his holiness, when they begin to talk about his majesty, when they begin to talk about his omnipresence and omnipotence, when they begin to talk about his everlasting message, when they begin to talk about how awesome he is, the Bible says he inhabits the presence, the praises of his saints. So you, as the saint of God, who is not governed by this world's kingdom principles, but is governed by the supernatural kingdom principles, I want you to start giving him praise. I want you to start marveling at his awesomeness. Ngotanga kutaura kuti Mwari munoshamisa imimi. Ngotanga kuona kushamisa kwavanoita. Ngotanga kuona kutendeka kwavakaita. Ngotanga kunzwa kuti ndivo mutsvene wavatsvene. Kuvaudza kuti muri mambo wemadzimambo, muri ishe wemadzishe, ngoni dzenyu dzinogara nekusingaperi. Yes, that's what David says. He says, wongwai Jehovah nekuti makanaka, nekuti ngoni dzenyu dzinogara nekusingaperi. Tina Mwari ane ngoni dzinogara nekusingaperi. Kunaka kwaMwari kwakanyanyisa. Ngoni dzaMwari dzinogara nekusingaperi. Ngoni dzaMwari dzinogara nekusingaperi. Yes, our God is an awesome God. He is an awesome God. His mercies, they are ever living. They endure forever and ever. Yes, his mercies, they endure forever and ever. His mercies, they cannot be compromised. He doesn't compromise when it comes to having pity and mercy upon his children. Yes, we have a God who is awesome. I want you to give him praise. I want you to give him honor. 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 I want you to praise his name. Praise him. Praise him. Praise him. Praise him. Shamwari wambotaura zvakanyanyisa nekuda kwecoronavirus. Wataura zvakanyanyisa nekuda kwemakokuoma kwezvinhu. Wataura zvakanyanyisa nekuda kwekurwara. Wataura zvakanyanyisa nekuda kwemamwe macomplications. Kweiye zvino izvi ukachimbotora mukana womborumbidza Mwari. Kurumbidza Mwari akatendeka. Kurumbidza Mwari mutsvene. Kurumbidza Mwari anoshamisa. Murumbidze kwete nekuda kwezvakawanda zvawakaona, but murumbidze nekuti ndiMwari. Murumbidze nekuti ndiMwari. Rumbidza Mwari nekuti ndiMwari. Rumbidza Mwari nekuti ndiMwari. Chingovarumbidza nekuti ndiMwari. Kungotanga kuva pambiri kuti nekuti muri Mwari asinganyadzise. Muri Mwari ane ngoni dzinogara nekusingaperi. Muri Mwari ane rudo rusina kuguma. Shamwari uzere kuti kurumbidza Mwari kunobvarura matenga.
Kurumbidza Mwari kunopa uvapo waMwari kuti utange kunzwikwa. Kurumbidza Mwari kunobvisa maburdens anenge achida kutakurwa newe. Ndingorumbidza Mwari. Shandisa muromo wako kurumbidza Mwari. David says, my soul, bless the Lord. And all that is within me, bless his holy name. Kungorumbidza Mwari, kungopa Mwari mbiri, kungotenda kutendeka kwavakaita, kufara nekuti Mwari vanoshamisa, kufara nekuti Mwari vanogona, kufara nekuti Mwari vatsvene, kufara nekuti ndivo mambo wemadzimambo, kufara nekuti wakaita Jehovha chivimbo chako. Shamwari chimbofunga kuti dai ongoka vimba nezvimwe, panguva dzakadai waimhanyira kunani. Yezvino vamwe mazita evamwe vamwari anyararwa, but iwewe uri kuti ari kutaurwa nezvake, ndiye baba vangu, ndiye Mwari wangu, ndiye akandida, ndiye anondichengeta, ndiye anonditarisa. Noziva chakanaka about this God is haakotsiri, haarari. Iwe paunenge wakotsira, iye anosara akamuka. Paunenge wakamuka, iye anenge akamuka futi. Paunenge wazorora, iye anenge akangomuka. Paunenge wakunzwa kuneta, iye anenge achingori nesimba. Ko wadi kumbopa Mwari iyeye mbiri, wadi kumbomusimudzira, wadi kumbomunamata, wadi kumbomupambiri, wadi kumbomutenda, wadi kumbomurumbidza. Yes, murumbidze. Kune vanogona kuplaya mainstruments. The Bible says praise him. Shandisa mainstruments awina umurumbidze. Kana wakabata hosho uri mumba mako, rumbidza Mwari. Kana uine keyboard, rumbidza Mwari wako. Kana uine chawinacho uchingorova maoko, rumbidza Mwari. Kana uchigona kuridza muridzo uchiridzira Mwari, murumbidze. Rumbidza zita rake dzvene. Rumbidza mutariri waIsraeri. Hakotsire, harari. Haana zvimwe zvaanoita. Anoramba akatarisa, anoramba akafokasa paupenyu hwenyu. Yes, mangwanana nanhasi, ipa Mwari mbiri, ipa Mwari rumbidzo. Tenda Mwari. Hanzi nemwe muimbi, tenda Mwari nezvaakakuitira, uone zvaachakuitira. Chitanga wamutenda nezvaakakuitira. Mutende nezvaakakuitira. Kana ukamutenda nezvaakakuitira, uchaona zvaachakuitira. Uchaona zvaachakuitira. Chingomutenda. Kana usiri kurwara, tenda kuti Mwari makanaka, handisi kurwara. Kana usina pari kurwadza, tenda Mwari kuti ndinokutendai nekuti handisi kurwara. Kana wadya, tenda Mwari kuti ndadya. Kana uine chikafu mufiriji mako, tenda Mwari kuti kana ndapedza kunamata ndichadya. Kana uri kufema, tenda Mwari nekuda kwemweya wavari kukupa wekuti ufeme. Kana uri zvauri kuita, ingotenda Mwari. Chingotanga kuvarumbidza, nekuti rumbidzo dzevatsvene dzinobvarura matenga. Ndozvakamboita Paul naSilasi vapinda mujeri, vari in a confinement, vari in a separation, vari quarantined from the rest of the population. Vakatanga kurumbidza Mwari. Bhaibheri rinotaura richiti majeri akazaruka. Jeri harina kupazika bhati rakazaruka. Panoita mhando yeearthquake inoteera kurumbidza kwevatsvene. Inozarura majeri isingapwanye majeri, bhati inoazarura, inodambura macheni, bhati isingatyore maoko yevakasungwa nemacheni iwayo. Pane zvinoitwa kana vatsvene varumbidza. Ndoda kuti ungorumbidza Mwari. Chingorumbidza Mwari, rumbidza Jehovha. David anopa mweya wake discipline, anoti rumbidza Jehovha, iwe mweya wangu. Zvireva kuti mweya wake unogona kuda kuramba, but muridzi wemweya anouomesera nekuupa a strict instruction. Anoti iwe mweya wangu, rumbidza Jehovha. Wotanga kuudza zvese zviri maari, woti nezvese zviri mandiri, rumbidza zita rake dzvene. Yes, hanzi usakanganwe makomborero ese aakakuitira. Yes, yes, forget not his benefits. Forget not his benefits. Forget not the supernatural benefits. Forget not his benefits. Forget not his benefits. Forget not his benefits. You are benefiting from him. Mweya wangu, rumbidza Jehovha.
usakanganwe zvakakuitira usakanganwe zvakakuitira usakanganwe zvakakuitira usakanganwe mikomborero yake usakanganwe makomborero anokupa usakanganwe zvakanaka zvanokuitira yete mashaka bosa yakaututumenda rabosha forget not his benefits forget not his advantages the advantages that he is giving you forget not the privileges that he has given you with him from an awesome perspective forget not what he does for you yes rumbidza Jehovah mweya wako ngaurumbidze Jehovah mweya wako ngaurumbidze Jehovah kungotanga kurumbidza Jehovah usingakanganwe mikomborero yake yaanokupa chamada kuti timboshandisa nguva ino kuti ungorumbidza Jehovah rumbidza Jehovah hama yangu vazhinji vafokasa padambudziko rakomberedza nyika but kweiwewo ukambochinja ungotanga kurumbidza Mwari yes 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 ungotanga kurumbidza Mwari ungotanga kurumbidza Mwari ungotanga kurumbidza Mwari chamwari unoziva here zvinoitika masituations aakutsikana anoda kuba attention but pane mumwe mukadzi anonzi Lia anoti azvarira Jacob vana vakomana vanga vatatu vanovapa mazita ekutireya kumuimpresa but Jacob akaramba akafokasa Panam, Baba, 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 Pana Rachel. But I know they ignore where Lia. I know so Sarah Mumkomanan on the Judah. As Sarah Mumkomanan on the Judah. Baby, not I come to me the Zitara good Judah. That she never could be rumbits. Because what there is a match. Was not Israel. Agui and Aguondo. I can gasping at Tunga Mizevam. Anga asingatunga midze Rubeni firstborn. Akanga asingatunga midze Simeoni, though akanga ari mukuru. Akanga asingatunga midze Levi, though akanga ari ndiye akanga akachengeta the priestly order of the Israelite nation. But akanga achitunga midze Judah. Nekuti Judah akana rumbidzo ikaenda pamberi. Majeri anozaruka. Kana rumbidzo ikaendera pamberi. Ma solutions pane zvakaoma anowanika kana rumbidzo ikaenda pamberi zvakaoma zvinorerutswa kana rumbidzo ikaendeswa pamberi mitoro inotanga kufu inotanga kungowira pasi izvo so kubva pawatanga kurumbidza izvo so kubva pawatanga kupa mwari mbiri izvo so kubva pawatanga kusimudzira zita raJesu pane kumwe kurerukirwa kwawakunzwa pane kumwe kurerukirwa kwawakunzwa pane kwangwa mufaro so kanongotanga kuitika kasinei nezvawadya kasinei nezvawapfeka kasinei nepaunogara kasinei nemari yaunotambira kasinei nehondo kana dzimwe zvaunosangana nazvo unongotanga kudzwa kamwe kajoy so you start feeling a certain kind of joy you start feeling a certain kind of happiness you start feeling a certain kind of peace you start feeling a certain kind of anointing you start feeling a certain kind of victory you start feeling a certain kind of joy it is called joy unspeakable it comes to a certain group of people those who worship God in spirit and in truth not those who worship in mountains not those who worship in temples but those who worship him in spirit and in truth when you start worshiping in spirit and in truth things begin to happen aikona kumbonzwa kuti simba rerumbidzo isimba remangamanga inzwa kuti simba rerumbidzo isimba rinotyora majoko isimba rinoshandura zvino rumbidza Jehovah rumbidza Jehovah rumbidza Mwari musiki wedenga nepasi rumbidza Mwari mugoni wezvisingagoneke tenga kuva rumbidza ngotenga kuzwa kuti mamuri Mwari mune tariro mamuri Mwari mune solution mamuri Mwari hakuna hondo inosara yakamira mamuri Mwari wemasimba ose mune kukunda mamuri Mwari wemasimba ose mune kugona mamuri Mwari wedenga mune zvishamiso repete namashaka miandorobosa rapapaya mohanda shakabaka usandereta ramakaushikaya ipa mwari mbiri
Simudzira mugoni wezvisinga goneke. Munamate nekuti anoshamisa. Munamate nekuti hakuna wakafanana naye. Munamate nekuti akarurama. Munamate nekuti anogona. Munamate nekuti mutsvene. Munamate nekuti anotigonera. Great is his faithfulness. Great is his faithfulness. Kutendeka kwake Mwari uyu kuhombe. Kukoneka kutendeka kwake Mwari kwakanyanyisa. Kutendeka kwake Mwari kunoshamisa. Kutendeka kwake Mwari kunovhura nzira pasina nzira. Kutendeka kwake Mwari kune marizautsi anotyisa. Kutendeka kwake Mwari kunounza zvinoshamisa. Kutendeka kwake Mwari kunozarura mikova. Kutendeka kwake Mwari kunoshandura nhamo ichiva makomborero. Kutendeka kwake Mwari kunoshandura kutukwa kuchiva kuropafadzwa. Kutendeka kwake Mwari kunoita kuti minana iitike. Kutendeka kwake Mwari kunoita kuti zita raMwari risimudzirwe. Yete mashando reboko sanda jipapaya. Ota mashanda ramosa yakaututumenda rabosha. Tinosimudzira zita renyu Mwari. Tinosimudzira zita renyu murwiri wedu. Tinosimudzira zita renyu mudzikinuri wedu. Tinosimudzira zita renyu Mwari vakatendeka. Tinosimudzira zita renyu mutsvene wavatsvene. Tinokutendai. You are a waymaker. You are a miracle worker. You are a light in the darkness. Oh, Mwari makanaka. Mwari munoshamisa. Mwari munogona. Munotigonera mutsvene wemasimba ose. Muzita ramambo Jesu weNazareta. Tinokupai mbiri Mwari wedenga. Retete yemosha kabosa yakaututumenda ramoya kata. Repepeta mashaka miende rebosa yakautuma. Yes, we give you praise, we give you honor, we give you glory. Tinokusimudzirai Jehovha. Jehovha wakanaka. Jehovha wakarurama. Nyasha dzake dzinogara nekusingaperi. Nyasha dzake ihuru. Muzita raJesu weNazareta. Tinokunamatai Mwari. Tinokunamatai mutsvene. Tinokusimudzirai Jehovha. Upiwa irumbidzo. Piwa imbiri. Namatwa isa masimba. Namatwa isa matenga. Namatwa iwe nyasha. Muzita raIshe Jesu weNazareta. Muzita ramambo Jesu weNazareta. Muzita ramambo Jesu weNazareta. Muzita ramambo Jesu weNazareta. Hakuna anogona kukwikwidza nemi Mwari. Pakukura kwese kwakaita nyika. Pakuwanda kwese kwakaita mazita. Hakuna anogona kukwikwidza nemi. Muri Ishe wemadzishe. Muri mambo wemadzimambo. Muri mutsvene wavatsvene. Tasimudzira zita renyu Mwari. Tabvuma kunaka. Tabvuma kutendeka. Tabvuma kushamisa kwamunoita Mwari. Muzita raIshe Jesu weNazareta. Muzita raIshe Jesu weNazareta. Muzita ramambo Jesu weNazareta. Muzita raIshe Jesu weNazareta. Yes, children of God. We want to thank God now that we are seated in His presence. We are seated in His awesome presence. This awesome God is the one who has loved us with an everlasting love. And we want to give Him glory. We want to thank Him. Like I promised that today, being a Sunday, we have to share the Word of God. We are still going to have another prayer session at 6 p.m. We are going to have another prayer session at 1800 hours Central African time. When you see me writing CAT, I'll be saying Central African time. So it might be an hour or two before your time, an hour or two after your time, maybe 5-6 hours. But we're still going to have a time to pray. But right now, we want to get into the Word of God from the book of Exodus, chapter number 12, verse number 13. It says, "Now the blood shall be a sign for you in the houses where you are.
And when I see the blood, I will pass over you. And the plague shall not be on you to destroy you when I strike the land of Egypt. This is the Lord speaking and giving an instruction to Moses. Mwari vari kutaura na Moses. Vari kuziva kuti yasvika nguva yekupa the final blow. God is about to deal emphatically with the people of Egypt. And he gives an instruction. He says that you need to slaughter a sheep, a lamb. And when you have slaughtered that lamb, take the blood out of that lamb and smear it on your doorpost, on the side post, as well as the above post. Because God was about to do something, something that is so, so powerful, something that is so, so unusual, something that is so, so decisive. He was about to deal with the Egyptians. Mwari vanga vambodila navo with other 9 signs, but they had remained stubborn. And this time, God had actually said that I'm now going to deal with the Egyptians once and for all. That was the tribe of the Egyptians in the gone by days. But we can take some nuggets from what God was about to do. Mwari vanoti ndakuti ndakudila nevanhu, but zvandakuita ndezvekuti pane nyaya yandada kugadzira. Zvinonzi naMwari wemasimba ose, nhasi makuchinja kalenda kuti musi wamucha iri ndori chava zuva renyu rekutanga regore, nekuti ndoda kudila nema firstborn eEgypt. Ndoda kudila nawo. But zvandichaita handisi kungotsvaga kuti maEgyptians anogara papi, maIsraelites anogara papi. But ndiri kutsvaga vane dzimba dzakafugidzwa neropa. Ndiri kutsvaga vanhu vane dzimba dzine ropa, ropa regwayana. Ivavo kana ndakupfuura nemuIsrael, ndakupfuura nemuEgypt, ndichati ndinotarisa kuti pane ropa ndepapi, pasina ndepapi. Pane ropa ndepapi, pasina ndepapi. Saka pane ropa ndichapfuura, pasina ropa ndicharova. Pane ropa ndichapfuura, pasina ropa ndichapfuura. Vadikani, pane zvatakaitirwa naMwari. Pane mwanakomana wavo wavakatuma pano panyika, zita rake anonzi Jesu Kristu. Jesu pavakauya vakaberekwa semunhu. Ukatarisa maattributes avo mamwe, vanoratidza kuti ndivo shuwa gwayana raMwari. Pavakaberekerwa, vana Mary vanga vasingazive chinangwa chaMwari. Vanoti izvo vakuda kunosununguka, vanonotsvaga nzvimbo pain. Maybe we could call it a hotel or a hospital, kana chitaura semazuva anaya. But vanoti vanotsvaga nzvimbo ikoko voshaya. Vashaya nzvimbo iyoyo, vanoti the only place yatinayo varidzi venzvimbo is the manger. Inzvimbo yechidyiro, kunogara mhuka, ndokwakaberekerwa Jesu. Saka aberekerwa ikoko. Zvichida Mary naJoseph havana kuzvinzwisisa kuti wai mwana wedu iye ari ndiye ari kuvimbiswa kunzi ndiye achadzikinura nyika. Kosei tatentate Mwari vaita kunge vatisiya, vakaita kuti aberekerwe panzvimbo yemhuka, kwete nzvimbo yevanhu. But unozoti izvo wazviona, Jesu vanga vaine imwe hama yavo yainzi John the Baptist, wavakanga vakakura naye. But John the Baptist akakura aine calling neministry. But aine calling neministry, Bhaibheri rinotaura richiti akanga asingaziya kuti Jesu ndiani. Aiziya kuti I don't know whether it was a cousin, a nephew or something like that. I've got a relative wandinaye, but this relative haana kuziya kuti ndiye akanga aine purpose naMwari. But when time came, Bhaibheri rinotaura richiti when John the Baptist was busy baptizing people, he saw someone coming. He had seen the Pharisees coming. He had seen the soldiers coming. He had seen other citizens coming. But he had just preached with them. Some of them he had actually rebuked them of sin.
But at that present moment, he had actually said before that the one who is going to come, he is so mighty because I cannot even untie his sandals. But now he saw someone coming towards the River Jordan at this point of baptism. And the Bible says, he says, behold the Lamb of God, the one who takes away the sin of this world. And when I go and aramari, rinobvisa zvitadzo zvenyika. Jesu Kristu akaonekwa seGwayana nekuti kwaakanga atoberekerwa kubva pakanga pakuzvarwa kwake kwaakanga aberekerwa akanga aberekerwa kunodyira mhuka kwete izvozvo chete announcement yekuzvarwa kwake yakaudzwa kumashepherd mashepherds akafara kureva kuti vaitotenda kuti izvo semashepherds Mwari vakanga vachizviratidza seGwayana raizobayirwa zvivi zvenyika vakanga vachizviratidza seGwayana raizobayiwa kuti nyika ipore vakanga vachizviratidza seGwayana raizodzikinura nyika. So Jesus was coming for a purpose, but he was not coming, you know, he was everything, he was also a king, but one of his most important reasons for coming was to come as a Lamb of God. He was coming as a Lamb of God. He was coming seGwayana raMwari. Saka anoonekwa naJohn, anonzi he was a greater prophet than any other prophet who had lived. And John prophesied. All the other time, you hear him speaking, you hear him rebuking sin, you hear him preaching the gospel, you hear him preaching about repentance. But this time, he started to prophesy as the greatest prophet who had ever lived. To that particular moment, he says, behold the Lamb of God who takes away the sin of the world. He is the Lamb of God. My brother, my sister, Jesus Christ is the Lamb of God. He is the one who takes away the sin of the world. Jesu ndiye gwayana raMwari. Rinobvisa zvivi zvenyika. Ndiye gwayana raMwari. Rine ropa rinosuka nyika nekuishambidza kubva kuzvitema. Kana tikaenda kune gwayana raMwari, zvivi zvedu zvinoshambidzwa. Zvivi zvedu zvinocheneswa. Zvivi zvedu zvinocheneswa. Tinoshambidzwa kubva kuminyama. Tinoshambidzwa kubva kuzvirwere. Tinoshambidzwa kubva kumamhepo. Tinoshambidzwa kubva kumashavi. Tinoshambidzwa kubva kuzvituko. Tinoshambidzwa kubva kune zvinouraya. Tinoshambidzwa kubva kune zvinokuvadza. Mangwana nanhasi, I want you to have your faith shifted from any other form of help and put your focus on the Lamb of God that takes away the sin of the world. His name is Jesus Christ. I want you to focus on this Lamb. This Lamb of God came on a mission. This Lamb of God came to redeem the world. This Lamb of God came to show that God's salvation is not restricted to a few privileged individuals, but it is for whosoever believes. So when you believe, you have got the access to his salvation. You have got the access to his redemption. You have got the access to his cleansing. You have got the access to his privileges and open doors. In the gone by days, the access to God was restricted to the Israelites. The access to God was restricted to certain seasons. The access to God was restricted to a certain privileged few. Oh, are you here with me? The access to God was restricted to those who were of the tribe of Jacob, to the Israelites. But the Bible says that when Jesus Christ, the Lamb of God, came, in the book of Galatians, you hear that he came in the fullness of time. Nguva yakati yazvara kwazvo. Mwari wakatuma mwanakomana wake. Akaberekwa nemukadzi. Yes.
Ari pasi pemurayo, born of a woman, under the law, to redeem those who were under the curse of the law. Are you here with me? Saka inine wetine advantage yatinayo. Tine advantage yatinayo. Advantage yekuti kune gwayana. Rakabaiwa parutivi. Rakatumwa naMwari kuzodzikinura nyika. Jesus Christ is the Lamb of God, identified by John the Baptist, that he was the fulfillment, because everything that we were seeing in the Old Testament, when God was dealing with the nation of Israel, it was the shadows of what was going to come. It was pointing to Jesus Christ, the author and finisher of our faith. It was pointing to Jesus Christ, the one who was going to come. It was pointing to Jesus Christ, the Redeemer of the world. It was pointing to Jesus Christ, the one who was going to be the ultimate sacrifice. It was pointing to Jesus Christ, the Lamb of God, who redeems the world from sin. The Lamb of God, who redeems the world from a curse. The Lamb of God, who redeemed the world from every disadvantage that had come to humanity because of the sin of Adam. So, I am saying to you, my brother, my sister, if you are watching this presentation, one thing that you need to do is to have a relationship with this Lamb of God, because this Lamb of God is the one that takes away the sin of the world. You know, in these days, one thing that is being talked about so much is death. People, even when they are watching about the statistics of the of coronavirus, the main thing that they focus on is how many people have died. The reality is people are dying, but this is just but the first, the other kind of death. Are you here with me? This is just but the other kind of death. But there is a more deadly death, a more serious death, which is called spiritual death. This death comes to those who do not have Christ Jesus as their Lord and Savior, who do not have Jesus Christ as their Lord and Savior, who do not have eternal life. Because the Bible says, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believes in him should not perish, but have everlasting life. So for you to have everlasting life, you need to first establish a relationship with Jesus Christ. I'm going to explain how you establish this relationship with Jesus Christ. When Jesus Christ, well, before Jesus Christ came to this planet Earth, before he walked on this earth, the Bible says, the Bible shows us that the Jews were the ones who had the privilege of salvation. The Bible says that the Jews were the ones who could have access to God. But the way that they had access, it was through the prayers and petitions made by a human being called the high priest, who was from the tribe of Levi. He was from the tribe of Levi. Akanga ari werudzi rwekwaLevi. Akanga ari wetribe ya Aaron. Ari weimba ya Aaron. But the Bible says he would go there on only one day. And the day was called the Day of Atonement. On that particular day, the priest would slaughter a sheep and then he would go there, but he would go beyond some curtains. He would go beyond some curtains. Those curtains were located with a distinction, a demarcation between a place which was called the holy place and the place called the Holy of Holies. So this particular time, the priest would go beyond the curtains. But the researchers say that this Holy of Holies was so much of a sacred place. It was a place where the presence of God dwelt. And in that place,
makanga mune imwe nzvimbo yainzi the mercy seat. So the priest would go and sprinkle the blood of that lamb in onto the mercy seat, pleading for God's mercies upon the nation of Israel. So when he went there, he would go there as an intercessor. He would go there as a representative of the nation of Israel. He would go there to seek for mercies from the Lord. He would go there to plead for the mercies of God. He would go there to ask for the Lord to forgive the nation of Israel. But when he went there and he pleaded for mercies for the nation of Israel, the Bible says that when he would go there to plead for mercies for the nation of Israel, the sins of the nation of Israel would only be covered just for a short season, which was just the length of the Israelite year, which was something like 359 days, and the sins would be covered just for that moment. And after that, the high priest would need to go again to that particular mercy seat again through those curtains. But those curtains, they were so much difficult to go through. Those curtains, they were so much difficult because they were so strong. The barrier was so strong that you could not easily go there, even if you wanted to go there. Even if you wanted to get into that holy of holies, it was not an easy place for an Israelite, even for a Levite. It was not an easy place for a child of Israel to go there. Kwa kuzoti isusu ana gurundoro, kuzoti isusu ana mzeketu, kwa isu ana sinyoro, ana samaita, ana mashumbakupa, ana zohu nendoro. Taigo pinda sei kana la Israeli chaiwa wakanga wasinga kwanise kupinda. Saka nyayayi yakanga yasia a relationship between Israel and God, but it was going through the blood of that lamb, and their sins would be covered just for a year, 359 days, zvapera, zvavharana. But shoko raMwari rinotitaurira kuti izvo zvadaro. Shoko raMwari rinotaurira kuti zvadaro. Shoko raMwari rinotitaurira kuti when. Shoko raMwari rinotaurira kuti zvadaro. Rinotitaurira richiti izvo, Jesus Christ, when he then went to the cross of Calvary, the Bible says that when he was on the cross of Calvary, I like the way that Matthew puts it. He says that he expresses, Jesus called out in a very loud voice. He called out in a loud voice. And when he called out in a loud voice, you don't quite hear what exactly he said. But the Bible also says that there was a disciple, his name was John, the beloved disciple, who was just next to the cross, because the Bible says that he says, the beloved disciple, the one whom Jesus loved, he was following at a distance. And when Jesus was on the cross of Calvary, he spoke to Mary and he said, "Mother, behold your child," meaning John. So he could hear what Jesus was saying. And the Bible says that when it was almost sunset, glory to Jesus, in the ninth hour, Jesus called out with a loud voice. Matthew says he shouted. He said in a loud voice. But Matthew doesn't say, what did he say? He doesn't express what Jesus said. He just said, he shouted in a loud voice. He just said, he shouted in a loud voice. That's all. But John, the one who was just next to the cross, he heard exactly what he said. He said something and he spoke
in Greek. Unlike some of the scriptures, Jesus would speak in Aramaic, which was the language of their nation for the day. Sometimes what he said, we don't even know the kind of language that he used, because the authors were writing in Hebrew. So it was just translated. But for this particular event, the Bible says something. It says that John heard him and he spoke in Greek. Greek, for those who may want to use this difficult language, this difficult word, was what is called the lingua franca. Lingua franca meaning the language of the day. Like right now, I am Shona, but I want to speak to a lot of people. I'm speaking mainly in English. So I would say English is the lingua franca. So Greek was the language of the day. And Jesus spoke in the language of the market of the day. When people would buy and they would pay in full, there was a statement that they would say. The translators, they have said that it is, Jesus said that it is finished. Well, that's okay. That's okay. We can say he said that it is finished. But the actual statement that he said was Tetelestai. Tetelestai was a language that was used at the market by the purchasers. Tetelestai was a language used by developers when they were building, and when they finished building a house, and they would hand over the keys saying that I finished your house, they would say Tetelestai. They would say the mission that you had given me according to the plan, this is the house that you wanted, and now you can have the key and walk into that house. So they would use the language Tetelestai. Brothers and sisters, Jesus, the Lamb of God, whose blood was shed on the cross of Calvary, also said Tetelestai. Now, you know, words, they mainly have to do with the interpreter. For someone who is building a house, the word Tetelestai would honestly mean that imba yako yapera. Chipinda ogara usisiri roja. Chipinda ogare. Kana uchida chirojesa. Mamako. Auchatongwa. You're not going to be judged for living in this house because it's complete. So Jesus Christ, when he was on the cross of Calvary and John the writer heard him, this is the first hand information. This is the actual correct information. We are not hearing from somebody who heard that Jesus said something, but we are hearing from someone who actually heard Jesus. What do they say? Live and direct. They heard him as he was speaking. John heard him and he wrote it and he said Tetelestai. I want to speak to someone today that Jesus said Tetelestai. He said Tetelestai. He said that it's completed. It is finished. Paid for in full. I am done. Mission accomplished. There's nothing else that needs to be done. As far as what you had sent me to do, Father, I've done it in full. I did not compromise on my mission. What you said I should do is what I have just done. What you said I should do is what I have achieved. What you have instructed me to do is what I have done. Brothers and sisters, Jesus' mission was completed because of the power of the blood that was shed on the cross of Calvary. Because of the power of the blood that was shed on the cross of Calvary, the Jesus Christ mission was completed. Jesu vakaripira zvaifanira kuripwa. Adam na Eve vakanga vatadza.
humanity was cursed from that day. But when Jesus endured the mission, the Bible teaches us that the mission was completed and his words were totally tied. I want you to have a mindset that says that I worship a God who did not compromise on his mission. The God who was thorough on his mission. The God who decided to do the mission in completion. The God who did not beat about the bush. The God who did everything that needed to be done with an honest and sincere heart. The God who did not compromise. Bible no baradizo iye akanga asingazive chitema akava chitema kuti ininewe tigova kururama kwaMwari. He who knew no sin became sin so that we can be the righteousness of God. My brother, my sister, we carry a certain kind of righteousness. It's called imputed righteousness. It is a righteousness that was transferred. The righteousness that covered us, contagious righteousness. We contacted the blood of Jesus. And because of that blood that we received, then his righteousness came unto us. Zvokuti kana tikatariswa naMwari, hatichaonekwa sevatadzi, takuonekwa sevakaregererwa. Mwari vachitiona, havachationa tiri zvatiri. Vakutanga vaona basa remwanakomana wavo rakabata pamuchinjikwa. Saka ini newe, we can go boldly before the throne of grace and receive mercy. We can go before the throne of grace and receive mercy. So my brother, my sister, I felt that I had to share this with you, that there is power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. Power in the blood of Jesus. And when he went on the cross of Calvary and he shouted Tetelestai, the Bible says that curtain which was restricting the Holy of Holies just to the high priest and to no one else was ripped from top to bottom. It was ripped from top to bottom. Rakatsemuka kubva kumusoro nepasi, harina kubvarirwa nepaside, harina kubvarirwa kubva pasi kuenda pamusoro, but rakabvarirwa kubva kumusoro kuenda pasi. Kuti rabvaruka kudaro, ini newe tinogona kupinda muvapo waMwari. We can go and have access to the Lord. We can go and have access to Jesus Christ. We can go and say we are depending upon the power from above and the finished work of the cross of Calvary. We can go and say and cry unto the Lord and say, Abba, Father. So I am saying to you, my brother and my sister, have confidence. Have confidence. Start declaring the blood of Jesus over your family. Start declaring the blood of Jesus over your children. Start declaring the blood of Jesus over your community. Start declaring the blood of Jesus over your father, over your mother, over your children, over your family. Speak the blood of Jesus. Taura ropa ra Jesu. Taura ropa ra Jesu. Taura ropa ra Jesu. Pari kutaura ropa ra Jesu pane zvikutoitika. Pari kutaura ropa ra Jesu pane zvikutoitika. Nekuti Bhaibheri rinoti musadye ropa nekuti upenyu huri muropa. Sanda kuti utaure ropa ra Jesu. Taura ropa, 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 ropa. Ropa ra Jesu, taura ropa ra Jesu, ropa ra Ishe Jesu, taura ropa ra Jesu, botara ropa ra Jesu, majoko anotyorwa, parikutaura ropa ra Jesu, nhamo inotiza, parikutaura ropa ra Jesu, zvirwere zvinodedera, parikutaura ropa ra Jesu, panotanga kuita marizauti anotyisa, taura ropa ra Jesu, Satani anoritya ropa iri, haadi kuti uritaure, haadi kuti uritaure. But nasi pa kuti utaure unzwisise kuti mune simba rinoshamisa muropa reGwayana. Pari kutaura ropa raJesu, ndiri kukutaura kuti iwe uchashamiswa iwo. Pane zvichakushamisa nekuti simba riri muropa iroro rinoshamisa. Izvozvi pandiri kutaura kudai so, ndiri kunzwisisa the power of the blood of Jesus. Ndiri kunzwisisa the power of the blood of Jesus. Because of these restrictions that we are having from the government, the only thing that we can do is to have access through the methods that the government has recommended. And one of our dear members of the family was not well. Anga aita mamota.
Vandi to mira WhatsApp message akati teti ndaita mota but hospital haina kugona kundi atenda nekuda kwemamiriro akaita zvinhu. Vandataipa vandatekisa ndikati ngariputike izvozvi kuma bakonga kuri kuma past 9 kuma 10 mota iroro ranga raputika. She will testify one of these days. But what I am saying, am I boasting? No, I'm not boasting. I want to encourage you. Kuti roba ira Jesu rinokubata uri pauri ipapo. Kana mwana arwara, pamwe munguva hauna kumwari kugona kukubatsira. Hausi kugona kuenda kune dzati prayer group yaunosimboenda. You cannot gather together with your friends. But right now, just speak the blood of Jesus. Wakazara nekutenda. Taura ropa ra Jesu, wakazara nekutenda. Taura ropa ra Jesu, wakazara nekutenda. Kubasa kwa wakabva. Gunkoko about 20 something, about 3 days ago. Kwanga kuine mabosa anonetsa. Kwanga kuine vanhu vanokushunguruza. But izvozvi uri pauri ipapo. Ndoda kuti uve nemurangariro wekuti ndakutaura ropa raJesu muofisi mandinoshandira, pagiredha randinobhadhara, pabroom randinotsvaira naro, pane zvese zvandinazvo. I am speaking the blood of Jesus. The blood of Jesus will never lose its power. The blood of Jesus is the ultimate sacrifice that God has given us. Kuti tigosunungurwa. Kana business rako ranga risina maclients. Ita panguva ino ndakutanga kutaura. The blood of Jesus pamusika wangu pandichavhura. Musika wangu. Uchanga wakafukidzwa neropa raJesu. Pandichagara ndichaba panenge pakafukidzwa neropa raJesu. Shop yandinoshanda patiu pandinooperate. The blood of Jesus will be speaking. I want you to have a mind that says the blood of Jesus will never lose its power. There is power in the blood of Jesus. And we came not our salvation is not because of the sprinkling of the blood of bulls and cattle and whatever sacrifice that they were giving, but it is from the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. Brothers and sisters, I want to give you time now. For the next 5 minutes, I want you just to be speaking the blood of Jesus. Don't you tell the ropa ra Jesu. Kana uri pamba pako, famba uchitenderera. Wakata wakabata, kana uchinecha wakabata ichocho uchigona kutenderera. Ingoti the blood of Jesus over my family, over my house, over my bed, over my clothes. The blood of Jesus over my room. The blood of Jesus in the lounge. The blood of Jesus in the dining room. The blood of Jesus. In the sitting room, the blood of Jesus on my yard, the blood of Jesus on my roof, the blood of Jesus on my doorpost, the blood of Jesus on my windows, the blood of Jesus. Speak the blood of Jesus. Taura ropa ra Jesu. Taura ropa ra mambo Jesu. Taura ropa ra Jesu. Taura ropa ra Jesu. Taura ropa ra mambo Jesu we Nazareta. Muzita ra Jesu, taura ropa ra Jesu. Taura ropa ra Jesu, taura ropa ra Jesu. Taura ropa ra Jesu, taura ropa ra Jesu. Taura ropa ra Jesu, taura ropa ra mambo Jesu we Nazareta. Taura ropa ra Jesu pamusoro pevana vako. Taura ropa ra Jesu pamusoro penyika. Taura ropa ra Jesu pamusoro pemhuri. Taura ropa ra Jesu muma high offices. Taura ropa ra Jesu muchechi menyu. Taura ropa ra Jesu pavatungamiri vako. Taura ropa ra Jesu pane vaunoshanda navo. Taura ropa ra Jesu pane vakakukomberedza. Taura ropa ra Jesu pa health yako. Taura ropa ra Jesu pa ministry yako. Taura ropa ra Jesu pa majuties awakapiwa naMwari. Taura ropa ra Jesu pane chese chaunobata. Taura ropa ra Jesu. Taura ropa ra Jesu, because the blood of Jesus shall never lose its power. It shall never ever lose its power. The blood of Jesus will never lose its power. May the good Lord continue to bless you as we are declaring the blood of Jesus. May his name be honored. May his name be glorified. May the good Lord continue to bless you and to protect you. Even in these days of coronavirus and other diseases and situations, we are declaring that the blood of Jesus is covering you. We are declaring that you are safe under the canopy of the Lord Almighty. In the mighty name of Jesus, amen. The Bible doesn't only teach us to pray. It also teaches us to take care
of our brothers, our brethren. When Abel had died, the other one who had the blood that speaks, God asked Cain, where is Abel? And Cain said, am I his keeper? I got a lot of inspiration and a lot of guidance and a lot of help from other ministers of the gospel that has really inspired me. I feel that as children of God, we cannot just sit and also fold our hands. The mere fact that you are affording Wi-Fi, you are affording data, it means that there is a certain level of achievement that you have. May I please encourage you that you also meet other brothers' need. We might not make a big difference to everyone in the world, but we can definitely reach out and help. Sometimes you just need to reach out to a certain family that you know. The Bible says when you do that, don't blow your trumpet. Just do it silently. Make sure that they are covered somehow. Remember your family back home, send them some food. We are also going to be contacting the government officials. We want to participate, we want to do things, not just to those members of our family as the church, but we also want to reach out to those who are destitute, those who are living in the streets, those who are living in the difficult areas. So we want to gather some food, we want to gather some soaps, because this is the tablets of soap. There's no gift that is too big or too small. Vongotakura wosipo. Wopa wokune imwe mhuri. Parikunzi gezai maoko nesipo. Iwewe uri kufunga kuti ah, pane munhu angashaya sipo here. Ehe, pane vanhu vasina sipo. Vasingagoni kutogeza maoko avo. Ndokumbira kuti uvape sipo. Ndokumbira kuti unganidze. We are. Our address is on number 6 Willow Street. You can inbox in Kempton Park. You can inbox us if you have any donation that you want to give. You can inbox us on the AFM Kempton Park page so that we can also donate. We can help in managing those donations, and we give to those who are in need. For those of us who are watching from Zimbabwe, we really want to help, but if the logistics do allow, we'll find channels to send help to you in the best way that the Lord enables us. But we also want to assist even those who are right on our doorsteps, who are right in our streets. So if you have something, especially those non-perishable food, like rice, like mealie meal, like cooking oil, tinned food, dried food, and so forth, let's gather it together. For those of you who are watching us from our branch assemblies and our sister assemblies, you can do and distribute in those areas, because it's not really trying to bring things to Kempton Park or to show them to show anyone that we are doing something, but rather we are just working together in order to see each other through this crisis. Maybe that small child that you are helping is gonna be the doctor in the future. That family that you are helping to survive, probably they carry a certain solution. Besides all that, we are just radiating the love of Christ. You can also, if you want to do a bank transfer, if you want to do a bank transfer in order to help, there is an account which we have set aside for charity work. We don't use the amount for anything else. We just keep that account for charity. And just inbox us and we'll send
the details to you. We'll send the details to you and you can do it. It's an ABS account. We can then do a presentation of how much went in and how much was used for what. We will be liaising with the top officials of our church as well as the top officials of the government. At the same time, as Christians, for those of you who have been asking about what do we do, we want to give unto the Lord. We have sent to our various chat groups on WhatsApp the numbers to contact and the bank accounts and everything. We are communicating with you. Please, let's continue having faith. Let's continue loving God. At 6 o'clock again this evening, we are going to be having a strictly prayer session. It's going to be a strict prayer session. We are going to be praying together as a family. We are going to spend time in prayer. We are just using what we have just learned now about the blood of Jesus. So we are going to be praying together. We are going to be speaking prayers. I know today so far we haven't done so much prayers concerning coronavirus, but I know that a lot of servants of God, my co-laborers, have done that. The burden that I had is the one that I've just released. So we'll pray again as a family at 6 o'clock. Please invite friends, invite your extended family, and make sure that we communicate. May the good Lord bless you. We meet at 6 p.m. My name is Pastor Tendai Mnemo, AFM, Kempton Park, Divine Presence Sanctuary. I am signing out. May the good Lord continue to bless you. May His favor be real in your lives. May He protect you. May He guide you. May He lead you. May He give you wisdom. God bless you. In the name of Jesus. Amen.